ungathukiswa umuntu, usatsawuswa nomunhu, ungaphumi endleleni yenkosi usabuda panzira yashe ngenxa yomuntu. lokuda komunhu. Mkristu phaphama, qaphela, Cherechethu uJesu yeza, Jesu anuya, inkosi iseduze. shevari pecho. Isimo sezinto kathesi Zvimiro chezvinhu iye zvino zitsho ukuza kwenkosi. Chokwadi cheshoko raMwari vanochiramba. They deny the truth of God. Yesikhathi yini sokwenza into ezinje? ndiye nguva here yekuita zvinhu zvakadai. uJesu eseduze. Iye Jesu ave pedyo. Enzani ugcwalisa umbhalo kubi? Uri kuiteyo kuchizadzisa magwaro zvakaipa. Khangela isikhathi esikuso manje. Tarira nguva yatiri kwairi mani. Wenzani? Uri kuitei? Vuka! Ume mubini. Buda mune zvakaipa. Ngoba ngcwele. Iwe murume iwe. Uzafica unjani uJesu? Uchawanikwa wakadini naJesu Mama? iwe. Iwe mai. uJesu uzakufica ngaphi? Uchawanikwa sei? Ndinokunyengetedza nezita raJesu. Ngiyakuncenga namhla ntambama. Ndinokunyengetedza Ngiyakuncenga mfowethu. Ndinokunyengetedza mkoma. Ngiyakuncenga dadewethu. Ndinokunyengetedza adodzi. Ngiyakuncenga mntana. Mhlobo wami, Hama yangu. uJesu yeza. Jesu unoya.